Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Nini mswe wake na wewe nini mawitness karibu Kabla basi. Pangani. ni mswe Fred tantini nyaradzo ya maimu saka ndakaudzwa rakoma ndoita zvekutenga munhu ndakaudzwa nditire nyaradzo ndaudzwa kudaro handina kukwanisa kuenda musango ndakakurutsa keji yangu yatinotakurisa munhu kuisa pasi ndobva ndaswera hangu pamba kwakumanheru ndakachizosumuka ndichienda kune vanhu saka tasvika ikoko ndichienda ikoko ndakatakura mukoma wangu munjira nemumwe mukomana wamaraina anonzi tinai ndobva nditsanangura divo mombe yajarufeti yakoka kuno tichikoka kuno yachikoka kuno but yatokufara negari kuitsvakira paya zvadaro takaenda nevakomana tadzoka ndakaona shamwari yangu inodzonosa anditi tsana wauya kwandiri nditsana wake yajarufeti tsana wauya kwandiri wekuti mombe yakachikoka kuno but mombe ida kutsvagirwa paya asi wewe pachiri pakaipa akazeza kuti taura chokwadi shamwari yangu asi nditsanwa kwavo ava tsana wangu vamudza kuti ndindaruwa bata panguva iye yakambozesa akazoti mutsvagire bhaya ndikati inende kuti ndikwanisa kutsvagira mukomana webhaya ndichikwanisa togona kumupa wakomana kumvurwa sinse ndichiwirira nemwana wacho togona kumudza tomupa nhamba dzavakomana kumvurwa ndomusimbotengesera munhu tadaro takaenda kunyaradzo ndomatarara kumakuseni ndakaenda kumba ndichinotarisa mombe dzangu danga ndakudzokera ndakazosangana nemwana waJafeti nemumwe anonzi Bode mwana waguru vachienda kumombe tatamana ndanzwa kuti mombe yakakwana chii chakaitika mwana wake uyu akabvasara but munhu wandotaura naye ndakaona chipomerwa naye ndobva ndafamba nemwana wakamujanga kuenda nemombe yedu shuwa takaiona mombe yange iri kugadheni kwasekuru vangu kwasitabedwepakuwaso kuchii chakaitika kunombe sei mati yakachikoka gumbo rakazvimba zvakati nomufana vachienda aende kwanisa kubata apari kutoti chikakatika saka mwana wake uyu akazomira ndobva ndataura nemwana wake atadiita kupai nhamba dzavakomana mumvuru mwana akabva finyama bva tarisosei pandaona kuti ndava yakaitaurwa namuzi iyo muzi handimjenga chete ndobva ndangosuduruka ipapo ndobva ndaenda saka ndaenda ndanosvika unyaradzo mukoma wangu ndimwapapanda akasvika achindidza kokwamini marwere mombe imoyo maruva mombe jarufeti ndava nemburoda kuti maruva mombe yavo isimi saka ine nomukuru unomuziva kwangu ndoziva kuti munhu anokurwa ndakavhurikiri handina kumbozviitira angoti munhu anotaura nditi zvadaro ndakaramba takanyaramba tadzokera kumba munhu akadaidzwa bhaya akauraya mombe akasvika padanga pangu akati taura mombe dzako chemwana yondipo mombe wani vandati ikoko handisi kuuya chichi vanditi uya ndakati urai ndikuuya mamai ndazeza kuti kutaurwa ndindaruwa mombe ndonomira futi ipa saka ndakachizodzokera kumba tasangana naye mburodo mukomana webva tawirirana ndasvika pamba ndakasvika mukomana anochengeta mombe dzangu abuda panze achitaura kuti baba uyu mwana waJafeti Solomon ataura kuti imimi iwewe nemurungu wako makaruwa mombe yavo saka uyai mupedzise yasara yacho izvo nyaya iri kutaurwa navanyamerika muri kuinzwa here mune ibvumo here kana kuti mune iramo muri kupokana nazvo saka kana muchipoka nazvo chijekeserai dare mazivirei pamusoro penyaya iyi
mazira angu pamusoro pemombe yangu. Mombe yakakwana iri Saturday morning. Saka inini ndisiripo pakazvakaitikira nyaya. Ndakatozofoni kuti mombe yakaita sei. Toba ndasvika ndachimisa ndakakwanisa kutaura kuti papanatsanendwa mukwanisa kutandiro paya. Ndazoisa murume hatiri kumbomutya kutaura kuti ndowakona chinhu. Ndisina ukohwo kuti ndiyaita sei. Atema ndosaka ndakafunga kutsvaga bhandi ndakabudisa mombe yangu. Saka utaura hwangu huripo asi handoda kuti undiuti ndihwohwo here. Shungu dzangu dzangopera pakuti ndikaikwisa chii mombe nditsvakirwe. Pane pandakamutadzira ndizvo ndopandogumira mamwe. Kutaura iwe kuti utaura kunga huko kuti chii. Kutaura nekuti mwana wangu ndiyakatanga kusvika pasini ndiyakaona mombe. Saka handina mwana mudiki. Ndiye akazotaura iwe. Ndiye akazovhudza vanhu pakuti mombe yaita sei panyasi pasunga mombe dzababa. Yatemwa nouyu. Mwana wako. Grade 7. Hapo. Kana mukomana wangu chaya. Hapo. Hatifambe chibvunzana muchana usamhanya. Toda kuti tizive kuti akataura kuti uyu ndiye atema mombe ndiye watoda kuti tizive ndiani. Papo ndosaka ndisina kunyatsa kubuda pachena ndosaka ndakangobvisa kutengesa mombe yangu. Asi mataurwa wacho ndachitoziva kuti kufamba kwangu kunogona kuita sei. Kuzombobuda ndangatozvibvisa muchina. Asi wese muri zvinongo wakazvinzwa kuti mombe yako yatema. Yakarohwa zvoshuwa pandakazotengesa mukuchaka. Aiwa ndakuzoguma izvo. Ndakabvuma handingovatendera kwaita vanoziva ndakabhoitira mamadhiri zvokuti handibvendi. Ndosvika pamba pavo kuti zvomandiitira ndizvo mandikanganisira. Dei nyaya ndisina kubvunza kana kuti isina kubva kunokaitenda polisi. Nokuti ndonyaya yedarimira. Ndatombe anaita nyaya yekudai. Achiti mukuti atema mombe yako. Upani nyaya. Upatoka kunzwisisa. Saka vanenge vachibvunza kwandikasangana navo vachibvunza kuti itikira kupi ndambosangana sapo kavo. Saka mombe yangu kuseri kwabaicho. Ndokwaita sei kwayaroerwa chi. Sokuti nawiri papa baba ndiye kuti kubvunzwa nevanhu kwasa kunyatsotengesa ipapa. Kuti mwana wenyu zvaakauya kwamai kuti mombe yedu yakwarira kwakati makanga musi pakakwara. Ini ndanditosipo handina ndiyakazvaisa kuti mombe yedu yadi yakwara. Handisina yanga ipa kugadheni. Ndiyakopasi. Ndakuziva paraitina. Handazvida kuzvitindi. Achikutaura akakutaura achiti kuti pamusoro pemombe. Mombe yanga iri kunyasa kudanga kwavo. Mombe yangu inofarira kuenda kupa kwavo kunosvika makreshi. Handiti. Saka mombe yende ikokoko mwana wenyu akakupira iti mombe kuwara kwayaita yarohwa. Nani nevava. Aiwa papa hana kutaura. Ko mapungwa mwa mataidzwa zvochiitwa zvinhu zvakati. Izvema semainorekisa regeza kutorera nguva yakanyabura basa riva. Handitika kana kuzvenga kuzvika pachena chena. Kutora kwamukuita matava vatye. Mwana wenyu kana akakutaura kuno mombe yedu yatemwa yakwara zvakadai yarohwa nesimbi yakwarira pakati. Yere akadoma kuti ndine ava ndovati ndovarohwa. Hai papa ndazokwanisa kuita. Saka vakafenda kuti vataura kuti ndiri mombe ndikuinza rohwa. Ndandatondirwa nehasha ndakwanisa kuzviita kuti ndizviti mama tone hasha. Ndatone hasha dzekuti vakataura kuti mama taura kuzvikudii amuti munhu hatangiona hasha asina kuzvinzwa tauri ndandamborwadziwa nemombe yacho makuru yanga akaita marorwa yakaita zvanga zvandibata. Iwe waiitira hasha ari usingazivi. Ndosaka dzakazopera kutengesa. Alright, tikaiti munhu kava vari kutaura ndandoda kuti mwana wake watitaura nezvake ndisaimba asi papa mwana wake ndiye akaudza mukomana wangu inini anochengeta mwana kuti iwewe nemurungu wako maruva mombe yedu chuya imupedzisi yasara. Mwana wake wati kutaura asi mwana mudiki ndisaimba chaiye ane vana vake vaviri wati kutaura nezvake. Murungu wacho ndiye inini ndindaitaura murungu wake mukomana wainoita kudai. Iwewe ndine murungu iwewe nemurungu wako maruva mombe yedu ikatyoka gombo imimi ndimuda kuchengeta mombe mega uyamupedzisi yasara. Ndoo mashoko akataurwa nemwana.
uyu murume uyu imwe nyaya Zvakanaka. zvaari kuti hatyi kutaura neni kunyepa uyu murume uyu ndikatomhoresa ataure neni Zvakanaka. Imi mataura statement yenyu. Chiregai tinzwe tidedze mawitness edu atipe uchapupu hwakakwana. Pamusoro wei. Ndakanzi apa ni mwana wa baba Zita rake anonzi anonzi Solomon. Ndakasangana naye wangu yanga yadahu. Saka ndakaenda naye ndinoisungirira kusaidzi kwepfuma ng'ombe. Apa ndikanzi naSolomon, iwo ndinabhuso wako ndozvamakuite zvokupunza ng'ombe dzedu nabobo wako. Ndikati inizvemupa apa ndichandikuziva saka ndinokuziva nemutombo wako ndimakapunza ng'ombe yako. Mukuru zvakadi mwana. Mari Aikutora mukuru zvakadi. Solomon wacho munhu mukuru aikukadzi. Nzindisaimba. Saimba. Ndizvo zvaukanzwa chete izvo. Ndizvo zvandakanzwa. Ngatinzwe imwe witness. Nedzimwe. Ndinoziva pamukomana muninangu akanimuka usiku kumapiri kuti mukomana apenda kutenga moto tomasi anitete zvomumbi natisi kuziva mukomana nimubudza usiku kumapiri kuti naapenda kutenga moto mundita tsopa kwapaka Ndo zvamuri kuziva pamusoro pemene. Kozvekuti kukwadzwa kwaye nemashoko akataurika hamusi kuziva. apana uyo anonimutsa usiku kumapiri kuti naapenda kugurure mundita tsopa yandeyangu chetichi Mupewo umbo hwenyu nekuziva kwenyu pamusoro penyaya yemombe iri kutaurwa kukwadzwa kwayo neakarohwa nezviro zvamunoziva pamusoro payo. Mungapewo here dare rino uchakuziva. pamusoro yemakurukota wese vari muno kuziva kwandinoita panyaya ndeyekuti wakanga uri musi weSatadhi ndakabva kumba ndichienda kunyaradzo kwamai kwarienda kumiro. Saka zvadaro tasvika paSamsoni ndofunga ndakasangana namukoma anzi Mukoma Kingi. Takwenda tese tatomboresa mune zvakanaka tichienda kunyaradzo ndipo patakasvika nepamba pemurume funga aitobudawo akati tese takutomboresana mune zvakanaka. Saka murume akataura nawe kuti kuzvazoitika wachazobirwa chifertilizer usiku wapfuura zvikanzi naMukoma Kingi ndakandiriko titese kunyaradzo ndakamutuningira ngatimbodzokerai kumba kungoende kurwa kungobiwa ndimamira zvakaita so. Saka zvatora ndozvidzwa. Saka murume ndo pakataura naye kuti mombe yangu donza iriri rakatemwa nakofi nesimbi. Muningi anoti tawanda saka zita kungoti kofi rangopfumbira asi idi zita remadunhurirwa ndimamira zvakaita zvikanzi ndizvozvo zvaitika. Iye akanga asipo murume achitoti inini andikupi zvakaitika uri musi weFriday akanga ari kumba kwaTripos kwaMusa aine muzukuru wake anonzi Chatafira hamene zvavaita ikoko. Saka munhu akamudza nhau iyi matauro akaita ati ndiri Solomoni mwana wake akanga aine mwana wake ufunga mudiki waanga naye. Sachinzi panguva yacho iyo vakanonoka kusvika asi dava vakasika ikoko asi zvinhu zvakaitika kudanga kwani kwemurume uyu ndokutaura kwaakaita nhau iyi. Ndofunga takafamba achitaura kuti azova ndikati kudiko kubudirira kwaakaita kana kuti kupunduso yaava nayo zvakatobva nomaoko emurume uyu panyaya dzemombe idzodzo. Ndofunga kumashure pane zvakanga zvamboitira nawo. Funga tichifamba kudaro akandibvunza kuti pane hambono here amai vekwangu. Ndikati hongu ini ndasangana nawo pari kuvapo ndidega sati asangana nemukomana uyu. Zvikanzi vari kuenda kupi ikoko kuna kofi vachapedzerana. Ndomatauro akaita. Zvadaro takasvika panonzi paMizi sati tasvika kuti kunyaradzo kataenda kwamai. Murume ndipangobata foni akati afonera nani ndopakabhadzoka ipapo. Ndokuziva kwatinoita. Zvadaro takazonana nemunin'ina tiri kupi kunyaradzo. Kupane nyaya ndiri kunzwa manyaya yemombe zvakafamba sei zvikanzi mombe kuita sei. Ndikati dhaga anga achitaura natina Mukoma Kingi mukunzi makatema mombe yake kai. Kanzi enda vanhu vanongotaura handabva ndakatema mombe yake shumba ini ndakatenge ndiri kokumba ndiri kokumba hapana kwandakaenda musi iwoyo kana mombe idzi handabva ndakadzimwisa mvura. Ndikuziva kwandikita kumashoko kuti isotaura zvakadai so zvinonetsa. Iye munin'ina achitaura kuti mombe yakanga iri pedyo nepachiguru chake changa chakasungirwa netambo. Ndopakaonekwa mombe yakaita sei yakatyoka gumbo rekumberi. Ndomazina andiita kuchidimo. Tinotenda pandoda unyatsojekesa kwamuri kuti kofi ndiani? Uyu munin'ina kutawanda. Uyu ndiye kofi. Saka uyu ndiye akakutaurirai kuti uyu ndiye arova mombe iyoyo. Hongu ndokutaura kwaakaita.
ari uyu manje ari uyu achititaurira tichienda tisi kunyaradzwa. Akataura nemurume wake kuti mombe yavo yatemwa naKofi. Nesimbi akataura kudaro. zvakanaka chigarai pasi tichitaura izvi izvoka baba ava vari kupupura kuti imi makazvitaura kuti mombe yake ndimi makatema. Handitaura kutaura pakutanga handimanidzwa panatanga kutaura kuti mombe ndakazodaidzirwa kuti mombe yaita sei ndobva ndazvisvika ukuwane vanhu distance iripo dzadzakabata mombe dzo apasina kana gadheni baba kana tiri kudai tinoda zvinorerutsa nhau muri vanhu munogarisana asi ichi kureva kuti kana uchike wakurirwa ndari dzimwe nyaya dzinopera nekuregeta unoziva but munhu wakada kuomesa unoita kuti nhau yako irebe. Zvandida kuedza kutaura ndezvekuti uyu murume anga agera ari kutaura kuti makataura mashoko ekuti zvakati here ari kumunyeberai murume nokuti ari kuti akafamba nemi muri mese muchienda kunyaradzi here makafamba mese sekutaura kwake hamuna kufamba naye ndakafamba naye kukuseni alright change yasana ndo zvatiri kureva makambofamba muri vaviri sani ndizvo saka pakufamba kwamaiita muri vaviri ndo paari kutaura kuti ndo pane mashoko amaitaura iwayo muchitaura kuti Kofi aita zvakati muri kuzviramba here kana kuzvibvuma nokuti ari kukura mazviramba alright chiita makatadzirana imimi naKofi murume wayo saka hatira kuti respect tekuti takangopesana machanges atakaita previous machanges kufunga atakaitana handiwo akazobuda saizvozvo ndo akaita kuti kupesana ndo akaita kuti musataudzana alright imimi ndofunga mataura makati hamuna chakaipana ishamwari yenyu munotaura nayo kana pane zvamuri kuda muvanzire asi apa pokuti hatitaudzane pamusaka pokuti takatadzana uye ataura kuti hatitaudzane pamusaka pokuti takatadzana sei mimi mataura kuti munotaudza pakutanga apa makutaura kuti hamutaudzane makatadzana sei naisi kana pari panyaya dzakafanana neizvozvi kuti ndatadzirwa chakati handaimbofana kutenderera kusvimbo usimbodaro ndaitofana kusvika pamba pausimbodza bondiaitika kana zvaakuuya mashoko apa hatiti mugere zvokusataudzana mugere zvokusataudzana saka kana chinhu chichinge chaitika munhu suspect yako ndiyani hatiti ndiye munhu ausingatauri naye hatiri mudzwa baba makatadzirana futi nenyaya dzakare dzemombe idzodzi hati ndizvo mazwi ekuti uyu ndiye atema mombe yenyu makataura makataura nechikonzero chokuti neuyu hamutaudzane hamutarisane mawitness ataura maviri esa mwana wenyu ari kuti anodzima apa right saka apa zvinonyatsoratidza kuti ka imi makataura zvinhu izvi asi munoti takaenda kudare ndinozviramba sezvamuri kuita izvi hati ndizvo ava vanhu vari kukunyeverana mirai vataura kuti wakafamba nemunhu uyaya
nguwe. Avo baba avo ngavareke zvava. Imi makadzichengetai musha chete. Atiti amumo mnawi. Mamhara kusvika. Baba imi. Ava muri kuona vari kuti ivo muri kuvazo takafamba tese asi kuri kunyepa kuti ndakataura kuti uya atema mombe yavo. Vatarise saka muri kunyepera munhu pamusoro wesimoti ine handisi kunyepera munhu zvikutaura kwadaita mukoma munhu anakanga ndinaye uyu murume muchimuona ndisahwira kuti zvishuwa zvadariso nyaya yekunoko haisi yekutanga pani kusanzwisisana kwakamboitika namukoma wangu avo nyaya ikambosvika pasabhuku vanga vakangarisira iri nhau yespirit level zvandinosiva pamusoro tata kutaura nemi kai ndati vabvunzei imbowataurirai kuti nhai baba wanei mati ndasaura imi ndasaura wenya munoseka meseka alright saka zvokutaura asaura wenyu maizvitaurira mukuseka sechisaurei nokuti mombe yako iweweka panga pane chiguru chani chako chakasungirira ndopakakwarira mombe yako yakanaka padhuzepo vaditi kureva here kuti mombe yako painoenda pakofa apa ndo painenge ichinodyawo makreshi makorese ichineta pamba pakofa saka iyeyu ndiye suspect wako kuti ndiye akauraya because ndiye akauraya mombe yako ndo painenge ii ndo matauriro awakaita kauno uyu munhu haasi kunyepa kutaura chokwadi nokuti wazonyatsotaurayo kuti kofi sitari kuti kofi wakadora kuti ndo kwakakuwadzirwa mombe yako pakofi handiti maitaura waitaura pakuseka here kana waitotaura chokwadi kuti mombe yangu iwe waiseka zvako mukati mekuseka asi mumwe mako manga mune chiguru ndisahwira wako but mukati memako manga mune chiguru yangu yakagokwakofi Alright, pamusoro simboti nyaya yamainzwa tichapfuuramira tipedzisa inyaya iwe itako ava ndaasaura unyati isaura aiwa ndikubvunza kuti ndaasaura here havasasaura alright asi mombe yake uyaigara ichiuya papo apo paunochengetera dzako apa right ine ndinochengeta mombe consolation ndinochengeta mombe zveshuwa ndoita benefit but iye zvinezvi ndakazvipedzisira gore rapera muchirimo ndopaiuya mombe dzichidya chikafa but mombe yake uyu hayaiuya mombe dzinouya kudanga kwangu ndedzashingi ende mombe yake uyu payakakwarira nepandinochengetera mombe pakaita sekubva panapa kunosvika kugridu handisingatii danga rangu randinochengetera mombe riri separata rino randofidhira mombe randinochengetera mombe dzangu dzandovhara riri sendoko
saka pari kutaurwa kuti yauya chikafu akutorina kana chikafu zvekutaura mombe yandaisa mufiti ndaisa nhasi kuseri ndo mombe yandaisa mufiti pese apa hapana kana ndina ndane nguva singachengete mombe inyaya yekuti maketi yemombe yakadzika saka kwari kuti yauya kuchikafu tikushaya kuti kuchikafu chipi iye zvine zvanditorera kana chikafu chandinacho chimombe asi manzwira andaita zvangu ayo achitsanangura zvinoratidza kuti munguva zvinenge zviri zvekumashure aiwo ati mombe yangu yaienda kumba kwake uyu ichinoita sei ichinodya saka maybe zvinogona kunge zvisiri zvinhu zvarini zvanhasi asi manje ngatichiendai panyaya yedu yamuri kubvunzwa namambo kuti ndisawira wenyu munonzwa sei maybe mambo angazonyatsopajekesa zvavari asi patira kuti tiedze kubatsirana nekuti kuuya kwekudya kwemombe kwanga kuchiitwa maybe hakusi kwanhasi mushure meunge mukurwa kwemombe kumashuro kuuya kwaita mombe makore apfuura yaiuya kumashanga kwete kuchikafu yauya kumashanga daimomwanza mashanga ndopa yauya asi kuchikafu kutaura zvamwari chaizvo chikafu chandirochengetesa mombe yake yaisati yapatsika patanga pangu asi kumashanga yaiuya ende mukoma wangu uyu mukoma wangu mukuru kwandiri murumo handifanira kutombomuti iwe mukuru zvakanyanya ndomurespect mukuru wangu uyu takatadza kunzwisana vanhu vanotadza kunzwisana paupenyu ini ndakazvigamuchira ndikati uyu mukuru handisiri ine ndofanira kuzvityora kwaari mukuru nombokumbisaiwo zvishomanana sekukumbira ivhoniso nemhuri yavo varimo tikumbira kuti mubude panze Gladys Jim nemhuri yenyu murimo tikumbira kuti mubude panze itazokurumidza mukuru uyu mukuru kwandiri ndadaro ndakaona kuti inini kana ndatadzana nemukuru andotozvityora ndini mudiki mukuru uyu ndaikuti mamukasei asingadai mamukasei asingadai ndofunga ndikambomuona ane munini wake anonzi Bwatanasi ndakati mamukasei Bwatanasi kubva vadai mamukasei boso havana kudai tobva ndabvunza Bwatanasi vanai mukoma Bwatanasi tibvunzire mukoma wangu ndakanyanya mutadzire izvo kuti tinofamba vanhu vechirume tisingataura murume yakasvika kuti iwo handisi kutotombotaura newe ndopedzera ndaitana zvatakaitana naTribos saka handina kuziva kuti vakaita nhosei ndakaunzwa kuti vakanetsana mumusheku ndokubva ndangozvipeta undobva ndanyarara saka kufamba kwese kwandaita nemurume uyu tichipfudzana kuroti nindi ndikamunyarare iye ndiye asingadi mhuri yake ndomhoresana navo kana vana vese nemukadzi wake nemuroora handina kana chakaipa navo iye mukuru wangu iyeyu handina chakaipa naye but iye ndiye asingadi kuyanana neni saka zvikuratidza manje kuti iwewo paclaim yako uri kuti kudii paclaim yako uyu mukuru uyu sekunyangadza kwaakaita zita rangu akanyangadza zita rangu kudhibhu chaiko wasvika uzotaura nemwana wake wari kutaura kuti hanti anochengeta munhu kana dzake dzako ende munoisa chikafu mumushonga ende munoisa mushonga muchikafu chadzinodya idzi zvinova zvakazondibata zvishuwa ende nemombe uyu murume yana mombe 2 ini ndine mombe 19 saka iye mukuru uyu pamombe pakukwara kuita mombe yake zvishuwa pamba kasungirwa chiguru chake kuti titi yakamonoitapo kuti titi yakatungwa sevanhu vane mombe taifanira kutoonesana naivarume chii chaitika pana mombe because zvinogona kuitika kune yangu mangwana pairi ipako ndofunga mombe yamadzibaba ng'ando izhizha rapfuura akaishaya mombe yakazionekwa nemwana ukamuza iri mumugodhi yatoora yawira muchimugodhi chakacherwa so chiri pamene saka iye hana chakataura tofanira kutobatsirana sevarimi chii chaitika kumombe wezini ndine dzakawanda mombe iye ane tuje pane vamwe vanadzo kumombe anditi zvichaitika kumombe yemumwe saka tese taifanira kutoungana vanhu vane mombe toona kuti chii chaitika pamombe mombe iye yakapuwa changu ndofunga ndikasvika kuya kuna chamuguta dai chamombe yanga ikaita sei chamakati mombe yanga ikachipuka but haina kana saine kuruma pamusoro mubvunzo mabvunzo manatsokuza ndiyejekesere ndogona vati zvinhu kushumiswa kwamakaita makamuchida chii ndofunga pamusoro imo zita rinorema keri kuti aigadzira kudhara ramanyangadzi
vanofana kundipa mbudzi ina kuti zita rangu rijeke. Matizo ngezvekuti ndati vanofana kundipa mbudzi 4 kuti zita rangu rijeke ravakanyangadza. Uwezi kuwana ndangonzi nini ndindorwa mombe vana vadiki vese ukasangana navo ndo vakarova mombe yemunhu ndo vakarova mombe yemunhu. Inini nhepo handina kana mombe 1 yandakarova. Ndanzwa ini mazuva mamuchitaura muchiti vakuru kwamuri makagarisana ndinotoshayawo kuziva kuti garaji redu iri rinosvika kupi kureva kuti munotori neshungu yekuyanana navo. Hatiti sevagarisana. Saka chii chimwe chamungaratidze kuti mune shungu yekuda kuyanasana navo sekutaura? Chandinoratidza kuti ndine shungu yekuyanana navo ndaiti ava dai vaikukurudza vanhu vauya parwara vaudza kuti uyu asiki yakarova mombe yangu ndanga ndarwadziwa. Izvozvo pasina kana sendera vandipa chete kuvanhu vakandinyangadzayo vanofana kuvatsanangurira havasiri. Nawe iripo ndeyekuti makaona nyaya yauya mudarisa izvozvi yauya muvanhu muri kupatswa yauya muvanhu. Saka iti kubvunza kuti imi neshungu dzenyu dzokuziva kuti uyu next door wenyu munhu wamune shungu chaizvo kuti tofanira kuti tiwirirana. Chamungaratidze pajenya revanhu kuti idareka tine vanhu chii? Ichokwadi zvamuri kutaura ndokuzviti pana vazvishuwa tiri kudaro asi vamwe vacho vakatsanangurira vanenge vasiri munhu zvekuti ndakarova mombe yemunhu vachiri vakangozvibata munhu akabvura mombe yemunhu ende nanovamwe vakatozvitaura. Regai tidaiso baba, inyaya yekuti muri vanhu vakagarisana ivi makataura mashoko enyu maabvuma ivivi munoda here imimi kana kuti shungu dzenyu ndedzokuti muve munogarisana muchitaudzana nengumo pamuke? Saka imakatadzira murumo chipfuka makamukumbirire chipfugama ya simuka yapa mfugama mukumbirire kuregera mtukowa takakashumba nokumbirire ndinogona kuregera asi chandokumbira ndokumbira munhu ndipewo mari yangu yaenda kuesteda kuregerera indokuregerera mosumurega uzotaura mashoko akaipa sereki imimi ndokuremekedzai muri mukoma wangu hapana kana chamunombondizvenga ndofunga kumhoresai kwandireita kuya kusi kukunyenyeredza kumhoresai nemwoyo wese mune vamwe vanhu makagara navo vasikakudei unge zvandinokuitai inini handina chandinokuvengerai. Right, tiregai tidai chatinotarisira kugarisana kwevanhu zvakanaka hatitizvo. Hapana chinhu chinokosha muupenyu kukumbira ruregero chinhu chakakosha. Kana denga unodi unopinda ende kudaira kwamaita muchiti ruregero rwako ndarutambira munopinda mapana vataura ivo kuti inini ndabhadhara mari yangu yedare ndauya kuno kunodare ndo zvandinoda kudzoserwa hatitizvo. Saka isusu tinoti imi batai mbudzi mupa mapana mbudzi yedu idzivalue $35 hatidi kuti muvape kambudzi kadiki vape imbudzi chaiyo. Ndo nyaya yacho yobva perera.